You see, there are times yekuti imwe breakthrough yako, breakdown yako today, yauri kugona kuendla better. Imwe breakthrough yako yaunoshuwira inotangira pa breakdown yawasangana nayo nhasi yausingade. So kune zvinhu auza kurwadziswa, kudisappointwa kunorwadza. Because dzimwe nguva ndo pane tarisiro yako kuti ndo pabasa pangu, ndo pane kubudirira kwangu, ndo pane charonga zvinhu zvangu. But mulife zvinoitika kuti paunotarisira kuti ndo pane zvese, ikambani inogona kuvhara. Wodi zvinoitika muupenyu kuti waunotrasta kuti ndiari kundiroora last minute unokuza kuti munhu aenda kuchando enda achataura newo zvatopera. Unoswera but anokuda wariko. Life mikana muupenyu Mwari nyasha dzainadzo ndedzekuti munhu akangoita pick up upenyu hwake kubva pakudona, kubva pakurejectwa, Mwari vanoshanda naye. A lot of people vari rejected, ukatarisa even in the Bible, vanhu vakazosvika pakuachiva zvinhu muupenyu nekuda kwekuti havana kuita stuck muzvinhu. Dzimwe nguva I also blame us as preachers, because there are times yatinoudza vanhu people are stuck in sin. Vanhu vari stuck muzvivi to an extent yekuti he cannot move forward because anozvipa mhosva. Pane pamba kuti unopinda musituation yezvinhu zvawakaita wega and you begin to blame yourself. Saka vanhu dzimwe nguva vada kutichwa kwete kuregerera, asi kutichwa kuzviregerera. Vanhu vafanira kusvika pavanosvika pavanozoudza kuti ayo apa ndakakanya ndikaita izvi, but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakabva izvi, ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera.